Welcome to Bombshell Television. My name is Bombshell. Kana uri munyowani usati wasubscribe ndiwega usara vamwe vese vaita se kumhanya neshasha chivhitivhiti chisina maside effect, chivhitivhiti chinopisa nyaya yandaya nayo tisingade kurebesa nyaya, tisingade kupedza nguva. Inyaya yapasta weku AFM vari kunzichi varepwa vakaurayiwa Mugomo vachirova hameno mafastings here kana kuti asi muprayer mountain hanzi ndo mazvaitikira. Pakaipa nyaya dziri kuitika muZimbabwe amana chii chiri kuitika, because right now I don't understand. Let's talk in the comment section kuti chii chacho chiri kunyatsoitika, because mahwani chacho sasikade kurebesa nyaya ndeivawo pastor weku AFM vari kunzi vachiita se varepwa vakaurayiwa muprayer mountain vachinamata umana. Kana unzwa kuti vanhu ngavangonzwawo tsitsi kana kunyarawo nemamwe mabasa akaipa atinoita se atinobata kunzoku pakaipa. Ndo nyaya ndandinayo chete. Don't forget to subscribe. Isikade kurebesa nyaya ma-updates inenge ichikokupai each and every time. Ma-videos hairi video harisati haritoripo zvamanje manje. Saka thanks for watching.